Mwari vari kutiropafadza pamusangano uno. Vamwana vari kutenda kuti Mwari vari kutiropafadza pamusangano uno. Ende havasari vapedza vari kuendera mberi nekutiropafadza. Haleluya. Chekutanga ndechekuti ndaifikaso panguva dzinotita tine 30 minutes tava musession yedu yetheme. Asi hameno nyaya yekutaura yenguva inongoramba ichiri kudzidza. Asi zvichaita handiti. Asi ndinokukarisha kumunhu usabatwa nemweya kuvata zvako. Haleluya. Aiwa usavata zvako. Shinga ndogiyagiya ngachirwa nemukuru wangu nongorwa giyagiya uchidi uchienda mberi. Haleluya. Panguva dzinoda kutenda Mwari. Nekuti muranda waMwari zvakare aripo kuti atifidhe neshoko Mwari vachiita kuda kwavo pakati pedu. Haleluya. Shoko raMwari rinoitira zvakanaka. Pane parinobva kutaura kuti Jesu akubuda muJeriko. Akubuda kwenda achipinda. Akubuda muJeriko. Ndopanosangana nemurume anonzi Bhatimiyeus. Haleluya. Akubuda. Handisikazi kuti pakupinda here kana kuti havana kuonana here. Asi akubuda. Muranda waMwari akuya kurova session yekupedzisira. Haleluya. In other words, akubuda. Kana wambomupotsa achapinda asi pakubuda apapa. Aiwa dedzera kuti mwanakomana waDhavhidhi anionere nyasha. Haleluya. Yakuda anoti aiwa. Panguva ino ndinomboita meremere. Haleluya. Panguva ino handinyarari. Saka toda kusvika patinonamata kuti Jehovha ichokwanise kutaura kweshoko rei. Shoko raMwari barakuudza kuti the later glory shall be greater than the former glory. Hallelujah. Kana kangoma kakuririsa koda kuparuka. Hallelujah. Iyi session atakupinda iyi inoda munhu anorova giyagiya tachimboreva iyi. Inoda munhu akuziva kuti kubva makusenda achiwandirwa nyasha naJehovha. But panguva inoda kumbodawo kamwe kalevu kedzimwe nyasha. Haleluya. Toda kuti namate nyasha dzaMwari dziburukire pamuranda wake, nyasha dzaMwari dziburukire patiri. Tigamuchire kushumirwa, tigamuchire mweya muchena aite kuda kwake. Haleluya. Toda kusvika patinonamata kwenguva diki tingochema kuna Mwari kuti tichivatenda zvakare kuti Mwari tiri pano. Hatipo pakufadza munhu, hatipo pakuda kuonekwa, asi tiripo pakutsvaga chiso chenyu. Kana Jacob anobva kuti handikusiye kusvika wandiropafadza. Maito aisiyovesitanga ngekuona mutumwa akamboona vachikwira nekudzaka. Haleluya. Asi panguva inoti aiwa this time handisi kuzokusiya usina kundiropafadza. Andangamvenge ndinewo but kwakuedza. Takatimbori nevashumiri vakawanda ende tichiri navo. Asi panguva inosatendera kuti chikamu chinochipfuura usina kusangana naJehovha. Haleluya. Svika paunonamata uchinamatira iwewe uchinamatira nzvimbo ino. Nokuti Mwari anobva kuti patatsika tinoposesa. Haleluya. Patatotsika netsoka dzedu tinotonga. Saka tisvika patinonamatira uvepo hwaMwari kuti hutonge panzvimbo ino. Tisvika patinonamatira kuti shoko raMwari rifambe panzvimbo ino. Ngatitangisei kunamata. Praise and worship. After sinamata mozoti wakati ndosumuzeni. Father, we thank you. Jehovah, glorify you. Mazvita muchene, mazvita Baba. Mazvita muchene, mazvita Baba. Father, we thank you. Jehovah, we thank you. Jehovah, we thank you. Jehovah, we thank you. When I'm weak, I know that I'm strong. I will cry that we are strong in you, my Father. Baba, turukunamata nezita ra Jesu. Mazvita Mwari nekutigadzirira nguva yemweya. Tirimo Baba kuti mutaure kuupenyu hwedu. Mazvita mweya muchene, mazvita tenzi, mazvita mweya muchene, mazvita tenzi. We welcome you, Father. And muri Mwari unoita mabasa makuru. Itai mabasa makuru panzvimbo ino. Itai mabasa makuru panzvimbo ino, Baba. Itai mabasa makuru panzvimbo ino, Baba. Tinochema Mwari. Tichisarenda everything to you, my Father. Tirikuchema Baba. Tichisamuranda wenyu Mwari. Muzodziwa wenyu Baba. Mupei chimwe chiyero chenyasha Baba. Kuti kana woshumira Mwari muwedzere Mwari pane zvamagara mamupa Baba. Tiri kunamata Baba. Pakashumira shoko pariri kuchiparidza Mwari. Tataura nyasha dzekurigamuchira Baba. Tiri kunamata Baba kuti mweya
mutsvene tongai panzvimbo ino nezita raJesu Kristu weNazareta. Tiri kunamata Baba, kurangarirwa nemi. Mazvita mutsvene, mazvita Jehovha. Mazvita mutsvene, mazvita Jehovha. Mazvita mutsvene, mazvita Jehovha. Nezita raJesu, nezita raJesu. Makanaka Baba. Zodzai Mwari imba ino. Zodzai Mwari imba ino. Let your presence reign. Panzvimbo ino Baba. Takutendai, takuremekedzai Jehovha. Muzita raJesu. Amen. Hangwa inoitira kusira munhu waMwari. Vashumiri hapana chandinotaura. Kunge ndisita kuvaziva. Munhu waMwari shumirai sekupangamira naJehovha. Ino illustration yekuti patinopedza kuda kunodya nekuvata. Haleluya. Saka shumirai nepamunogonerwa napana Mweya Mutsvene. Pamunopedzera ono patinodii, patinoenda. Zvakadii zvamazangu? Vashumire kusvika kwanotenderwa nani? Nekuti ndonyaya tabvira kudzimba dzedu. Saka munhu waMwari ndinokusiyirai nguva. Praise and worship, muchimba worship, munhu waMwari achitora nzvimbo yake. Ndinokusiyirai. Kumatenga ndinozonditeereresa vanhu vanayo. Amen. Vari kuwadzisekuti amplifier whatever inoita kuti volume iyi uratibatsiro pane mistake voice rangu harichinatsa kuita kuresterect, so hazvira kuti nyatsodaidzira kuti mukandibatsiro muwedzere volume. Right. Don't nyatsondibatisa zvakanaka manera naye. Amen. Praise God. I believe in the transformation which comes through the word of God. I believe in the glory of the word because it's permanent. Amen. If I impart something on you, if I impart an anointing over your life, for you to maintain that anointing, you have to do what I do because it's the grace over my life that I've given you. Amen. But if I give you the word of God, even if I am not around you, you can survive. So I believe in the transformation of the word. Number two, do not tenda kuti ndofana kubata mumusoro kwete musoro nguva zhinji. So I have to give something that affects your spirit, not my mere laying of hands. Number three, I believe that the purpose of the fivefold ministry is to raise people so that they can stand and pray on their own. Not that they may rely upon a man of God most of the time. Men of God have got their position that you have to be, because unonge uri chikoro ndinengenda kuHarare mufundisi vanenge vari kumba, you have to make decisions each and every day. You can't be a person whereby if you make a decision, prophet, where are you? Pastor, where are you? But you have to be equipped to the extent that on your own, alone, 12 midnight, you are able to make a decision that you won't regret.
ini handishandire asi ndinokubatsirai kuti mumire mukure. When the word of God comes in your life, thank God you come to service, wenda kumba wane mari muhomwe dzako, wenda wane gold in your pocket. But the sole intention of the word of God is to affect your spirit, not your pocket, not your wallet, but is to affect your spirit. And I am here to affect your spirit. Because I know if that mango inonaka itange kuibva kunze, inotanga kuibva nemukati. Saka change upon a person has to start from within. So I preach the word of God. I train people to pray. Not for me to pray for them, but to pray. Two things that I'm going to do per session. I'm going to preach the word of God. After preaching, you have to pray for your life. Hello? You have to what? Pray for your life. In life, you don't get what you deserve. You get what you fight for. If you fold your hands and think, I deserve this, let me tell you this, you'll die with nothing. Fight for your destiny. Fight for the plan which God has for your life. You are not a speck in the universe. Before you even got born, God had the plan of your life. He said to Jeremiah, before you were conceived, Baba wako na mai vako mbuya sikuru vasati vazivana, God knew you. The Bible said in the book of Psalm 90, you have been our dwelling place. You existed in the mind of God before your mother was even born. God has a plan for your life. And if you wait for Tom and Dick or for someone from America to come and prophesy or do something over your life, you're wasting your time. Thank God for prophets. But suppose if no one comes and prophesy over my life, I have to prophesy over my life. Yes. Do I have church? Yes. A prophet can frame your future. But what if I don't come across a prophet? I have the Holy Spirit within me. I have to frame my life. Praise God. I grew up with these guys. No, a man of God to come. Shika, you're gonna this, you're gonna check out on me. God bless you. Hey. I have to stand and fight for my life and break every curse. I have the name of Jesus. I have the word of God. I have the Holy Spirit. I have his blood. I got enough, brother, to stand and fight. Do I have church? So be prepared to pray. And I'm sure you are mature enough and you are grown enough so that your life, you don't need days of now. No. You have to be a person who loves prayer. Amen. I want you to give a high five to 3 people on your left, 3 people on your right, and say, let's fight for our lives. Let's fight for our lives. Let's fight. Fight. Let's fight for. Thank you, Lord Jesus. Glory to God. Are you ready to fight? Are you ready to fight? Are you ready to fight? Can I get a better amen? Are you ready to fight for your life? Praise God. Yes. Kumira kuti hakuna handizirombe taundaiva not me. Amen. You can't wait for someone to do it for you. You have to stand. Amen. Exodus chapter number 14, Daniel chapter number 3, Numbers 13, Ephesians 6. Praise God. Hallelujah. Kana napasa pamba sina Bible. Mungu tukuna kusukuma sowe. Hallelujah. Abasonte sekene mayate. Thank you, Lord Jesus. Bala mazuta. Chikwana mazata. Exodus chapter number 14. I'll read from verse 10. And when Pharaoh drew near, the children
of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were so afraid, and the children of Israel cried unto the Lord. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us, to carry us forth out of Egypt? Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may save the Egyptians? For it had been better for us to save the Egyptians than that we should die in the wilderness. Hallelujah. And Moses said unto them, fear not. Take your neighbor and say, fear not. Fear not. That fear not. Fear not. Move which is stand still. Stand still. Move to be settled. Be settled. Move to be steadfast. Be steadfast. Move don't be shaken. Don't be shaken. You shall see the salvation of the Lord. Hallelujah. I think Numbers 13. Thank you, Holy Spirit. Batsire tsanangurenya yayi. Batsire mnyamche. Batsire yondina sionisa. Batsire mnyamche. Numbers 30. Numbers 13 verse 30. And Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are able to overcome it. But the men that went up with him said, we will not be able to go up against the people, for they are stronger than we. Praise God. Hallelujah. Daniel. Let's go. I think Bukura Daniel. Amen. Kantuku fura Bukura Daniel ukaona alipasa pako akabata kuna First Timothy, please lay hands on him and say out in the name of Jesus. Hallelujah. It's Daniel chapter number 3. Amen. Verse number 16. Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said unto the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee this matter. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king. But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Amen. Our last scripture, Ephesians chapter number 6. Verse thank you, Lord Jesus. Ephesians 6 verse 13. Okay, verse 10 on finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse number 13 says, wherefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all, to stand. Amen. Ndinokutenda Mwari, ndinokutenda Mwamcheni. Maite aine shoko renyu nokuti isimba runoparadza anything which is contrary and against your plan and your will of our lives. We pray for the spirit of wisdom and revelation, enlighten our hearts to understand and to grasp. But I declare that may they be a good ground, that they are able to receive this word and bring forth fruits in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. 1 Amen.
What's your name? Amen. Trust. Amen. Now, tatara na uchima skati. Tatara na uchi chuchaka osha ishokura mna. That's the truth upon which we stand as the body of Christ, as Christians, as individuals. Amen. And we say situations, circumstances, even the devil, but amen. So it's imperative or it's of paramount importance that each and every one of us achivere kashoko, achista kashoko, achiva ni quality time in the word of God. Amen. Later, pane yaita tauro vatanga kuti bati chikososa kuti mimi varoparidza pane special graces zikuru kwamuri nenyaya yekuverenga chikata. That's a lie. I serious because iwewe ndichitsanya unokuchidya ndane mazuva ndisikati pana paunongodi mangwanani masikati manheru mangwanani half loaf kudoi kujemu avho pakati manheru unopinda kumachira na 8 ndinorara kuma1 kana kuma2 handitizvo. Yes. Then I said sometimes it's just dedication and your desire to read and to know the word of God. Praise God. So munhu wese as long as namuyamutseni une capacity kuverenga zvokwamani kunzwisisa nokushewa nevamwe. Hallelujah. So we have to have the word of God. So I like zvataurwa nemunhu waMwari masikati, especially the scriptures avabata. We are what we see. Amen. We are what we see. We are what we consistently see. So if we consistently read the word of God, study the word of God, we have no choice than to take the character of the word. Praise God. But the reason why we are who we are today is because of what we constantly see and what we constantly hear. Praise God. Saka munanona mata, munane shoku kana mata apa amunzikwa. Munasina shoku kana mata amunzikwa. Prayer has never vocabulary. Prayer has manzwi akanani one. But prayer kupresenta Mwari shoko rawo. Wovatiridzadzise nokudora mosonda kuti muzadzise. Saka munamato akuzi kudza Mwari nhamo dzako. God does not respond to tears. Hello? Mwari haresponde kudemba. I want to give a very simple example. Unopinda okay flower. Ebabu shaya ndakapinda mwa wani. Okay ebachi. Sorry. Okuzasuka and Zema streets. Wapindamo. I'm sure you are quite familiar man was never supermarket antitika. Unotopinda. Wotona kunodikwa kuyako pane paine quarter chicken. Rice rimwe rine makara namavara. Wona madrink, wona mabiscuits. Kana uine nzara. Rice uchiriona ne chicken. Unobuda nzara yako unayo. Auende kuna branch mazanunda uya ndani masoma tatisina kudya ndione. Iwe unotoziva kuti nzara yako imove okay supermarket. Asi chinomove okay supermarket imari yako. Saka the principle is isu tinotenga rice tobika nehu. Iwe unoya nemari wotenga wobva wadya. Saka what moves God is not tears. Tears are important. But tears without the word of God. I cry, but I cry with the word of God. That's
Mwari kuupenyu hwako. Hamuzive vakati wakauya kune vekwake vakamuramba, asi kuna vose vakamugamuchira. He gave them the power to become the children of God. Am I not your son? When I speak, am I not entitled to be heard of heaven? And when heaven hear me, is heaven not entitled to answer me concerning my request? So I cry with the word of God. Hallelujah. Amen. Don't be moved. Nezvakawanda. Move one munhu ane shoko are settled on the word of God. Vanamwe brother takambonamata navo vachikanwa kunamata vaisumudza nemacheya. Tikati ndio treasure manje vapei mari. Ikarohwa yese kupera kuti brother vakasabatika. Praise God. Ndinekereke. Iva neshoko raMwari mauri. Hallelujah. Even pakataurwa singaite wega unota zvinotanga kubounce off so. Pakatanga wega mukombi makagara pakatanga kutaurwa zvakamonyoroka shoko rinotanga kuti but izvo zvirizvo hauzotaura zvakuti amanyepo unongonyara zoti anoizine mati. Praise God. Have the word of God in you. Andositaurirana masikati ka angari basi nakana yama zangu ndositaurirana ri masikati. Good. So assure me that after this conference you're going to take time to study the word of God. Anditika unoona nguva yako quiet time azunowana nguva you wake up, you study the word of God. What I've read that most people who study the word, rushoma kustada shukura Mwari wobva usitadza kunamata. It's very rare. So if you're not prayerful in your life, check your life as far as reading the word of God is concerned. I think this is all. Now, nasi mandrana na kutaura issue 1. Tobataenda kunodya, tobatarara, tobatarota. Amen. Now, chokwadi hama dzangu when you decide to stand for something, the devil will test you. When you decide to take a stand towards something, the devil will test you. Amen. Temptations will come. Muswa unoti ini ndakudecide kuti pamari yangu ndakupa chegumi. Hallelujah. Ndopa unowana $100. Pomu can need in order $100. As which is out, I have to give 10 to the church, dosara ni 90. So can I find a need? I would rather give $90, $10 kunani? Kunamna. Saka when you decide to stand for something, the devil will test your resolve. But do you really mean it? Nobira magomo, you know mudana, mariwangu. Muno muchakuda chokwadi nasi manirana. Praise God. So when you stand for something, the devil will test you. Temptations will come to test your resolve. You will decide that I want to pray every day in a 7. 7, yakwana someone will knock on your door. What's the best that you can do is to close. They say, come after 1 hour. I want to pray. Praise God. Sakatati, don't be moved. Don't be shaken upon the word of God. So, now after or something. Do not even your past statement here. Do not go to our today. Crisis reveals